makapesana panyaya yekuti kana mhuka chaidzo dzinorwa wabuda mumba ukanoita mwana nemumwe murume. Ndakazviita. Andinambomukavada zvake zvautaura kuti ndinomuthreatena. Denda kamuthreatena pakandi chinorwadza chimunhu kuberekerwa mwana pano kuti akugara kuita boyfriend. Ena aida muthreatena pendakasvika ndikamona anditira mwana asiri wangu pamba. Kandipamusha achiti ndiri kukutenda kunichengetera kwakaita vana vangu. Iwe wahura. Ndizvo zvaakataura. Saka zvitori suspect futi kuti mwana wechi2 wacho futi asi wangu futi. Ndoda kutenda futi ma-DNA test. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Iko zvino tava kuenda kumatare echivanhu uye nhasi tiri mudare raMamboseke. Nyaya yanga irimo mudare raMamboseke nhasi iri pakati paTalent Masanga naGordon Kanzala. Gordon Kanzala aishanda kuSouth, mhuri yake iri kuno kuZimbabwe. Kwakuzonzwa kuti mudzimai ane pamiri apo pakanga pasiri pake akaita mwana nemumwe murume. Vachibva vasiyana. Ngatipindei mudare. Rega ndikupe zvikonzero zviri kunzi uyu ubve pamba ari kuti iwewe muchiwana musha wawe muri mese. Musha wakakura ndobva mauvandudza ndobva iwewe wazohura iwewe ndobva marambana ndobva nyaya yataurwa mhuri yekwenyu nemhuri yaBorden. Ndobva pawiriranwa kunzi zvauchiine vana vadiki iwewe chisara ugere pamba nokuti uyu ari kuSouth Africa. Ndokubva wasara uri pamba uchichengeta vana. Semunhu anga arambwa hapana chaikutadzisa kuti uwane anokuvaraidza. Ndobva wawana munhu anokuvaraidza. Ndokuchibva iwewe wazopindwa nemweya wekuparadza musha iwoyo. Mbowatanga kudimbura musha uchitengesa. Saka nyaya yekutengesa iri 1 ndo yazoita kuti uyati ini zvandiri kuSouth Africa ndinozowana musha wese wapera. Uyu munhu ane munhu waari kufambidzana naye wekuti kana vakafunga kuti handei tinogara kana kubhuruwaya munongoenda. Saka ari kutyira kuti zvamakaunganidza mese waakuzviparadza. Ndamubvunza uyu kuti ko pakurambana kwamakaita zvinhu zvamakaunganidza muri mese makambosvika here pekuti uyu anotora ichi, uyu anotora ichi, uyu anotora ichi? Iye akanditaurira kuti mukutaudzana kwamuri kuita unenge wakazosumudza shoko rekuti iwe wakasara nemba. Iye akaenda nemotikari. Iye ndobva ataura kuti nini motikari dzangu ndinotenga dziri kuSouth Africa. Pamakarambana anga asina mota, yanga yaita accident ikaparara. Saka ndazogashira zvaakumbira kuti kana zvichikodzera kuti tigovane zvatakaunganidza tiri tese mugovana mudare mangu. Kugashira kwandaita hazvina kureva kuti ndo zvataakuita. Ndagashira sechikumbiro chake chekuti iwewe pane zvataakutaurirana ndiwe unozoti ngatigovane. Handiti ndo chimiro chenyaya yatiri kutaura nezvayo. Nokudaro iwe
pane zvataurwa neuyu kuti unofanirwa kubva pamba pangu. Uri kuzvigashira sei? Handisi kuzvigashira. Chekutanga ndakamboya ndikapinda mudare rino ndichiti uyo ari kundidzinga pamba. Ikapinda mudare muno mukapa mutongo wamakapa. Wekuti kudi? Wekuti ndichamugara pamba. Kusvika uyo aita maprocedures chaiwo edivorce. Izvo zvazvina kuitika. Chimwe chifuti Kana zvaari kutaura kuti takagarisana mhuri yekwake nemhuri yekwangu vakaonesana kuti taparadzana. Zviri izvo zvaakaita. Dai akazvitaura mudare svondo rakapera kuti handina dare ndichakwanisa kuenda kuti ndigonoita nzira chaiyo yekurambana sezvo takarambana kare vabereki vachizviziva. Asi akanyarara dare rikapa mutongo. Zvekare tichisiyana, takasiyana tiri vaviri. Paari kuzoti mota yakazopararapo ndepakati zenge akuchizouya kuno. Mota yakaparara aine mota kuSouth Africa, ini ndiri kuno ndiri pamba. Ndobva achitozouya kutyoka gumboyo. Saka aine chinangwa chaaive nacho. Saka semunhu anga akaomerwa akaradza kuda kunyengerera kuti ndimuchengete. Ndobva ndamuchengeta akakuvara gumbo. Apedza apora ndobva akadzokera kuSouth Africa. Ndobva anochinja futi mastatement. Muzukuru wake hongu aivepo. Vakawirirana zidziranzi vakawirirana. Amai vangu havana kuuya kuzoti tiri pavari pakurambana kwedu. Amai vangu vakatokwira bhazi vachibva kumusha vachiti vaizoona mukwasha aita tsaona. Havana kufambira zvokuti ndiri kuenda kudare rekuti vana vari kurambana. Right. Chakatanga chii? Kuuya kwaamai vatizoona mukuwasha wavo nekunge marambana. Chakatanga kurambana. Kurambana ka. Saka kana uri kuti amai vaiuya kuzoona mukuwasha aita tsaona, akanga achiri mukuwasha pai imi marambana? Taive nevana. Pane vana. Zvakafanana kana neni kumusha kwavo kukaita maproblemu. Izvozvo takasiyana kudai. Kukaita nhamo ndinoenda. Wajekesa ka? Wajekesa. Saka ukama hwedu huri pavana. Ukama huri pavana. Paataura iye kuti pamakarambana imimi hatichibvisai mhuri dzeuyu nemhuri dzako. Imimi muri vairi. Tisi takarambana. Marambana kudaro ndobva mawirirana kuti iwewe chirera vana uri pamba. Hatina kuwirirana kurera vana. Takawirirana kutogara pamusha kwete kurera vana. Kungoti hatina kuzviziva. Chimbomira. Ndoda kugashira mashoko ako ekuti makawirirana kuti iwe ugare pamba. Mukurambana kwenyu iwe uchigara pamba makagovana chii nechii? Hapana. Hapana. Saka aigozoti iwe unogozoti makawirirana kuti kugara pamba pari pani. Pakurambana hapana chatakagovana. Asi musha ndakapiwa sekutaura kwandakaita mudare svondo rakapera kuti akandipa musha achiti ndiri kukutenda kunichengetera kwakaita vana vangu. Iwe wahura. Ndizvo zvaakataura. Handichaziva kuti aizviitire. Ndizvo zvakataura. Alright. Tichanzwa kuti achapindurawo achiti kudii. Ndiri kukutenda kundichengetera kwawakaita vana vangu. Vake vasiri vangu. Vake iye. Saka ndo papa ine chikonzero chekupiwa matendo kwete kuchengeta vana vangu vandakabereka. Chandoda kuti muyeuke ndechekuti zvimwe zvamunotaura matare tinofananidza mazwi enyu nezvinongoitika vanhu. Kurambana kupwanya hakuzi kuvaka. Kurambana kupesana pane zvese kuti mwe adzokere kwaakabva mwe achidzokera kwaakabva. Saka kana uri kuti iwewe mapesana kudaro, ende kupesana kwenyu hakusi kwekuti maigara muchirwa, maitukana, maibirana,
makapesana panyaya yekuti kana mhuka chaidzo dzinorwa, wabuda mumba ukanoita mwana nemumwe murume, handifungi kuti kupesana ikoko kungasvika pekuti uzoti aiwa wahura zvako but aiwa wakachengeta vana vangu vasiri vako saka ndaakukupa musha. Asi iwewe uri kutaura kuti pakukurukura ikoko kwamaita muchirambana hamuna kugovana zvino. Wasi kuona kuti uri kutaura zvinhu zvinenge zviri kupikisana. Alright. Nechimwe futi chaunganitaurira ndisati ndakubvunza my next question. Ipapo ndechekutaura futi. Ndakazorwara ini muna 2018. Ndarwara, vakaudzwa shoko rekuti ndarwara nehama dzavo. Vakauyawo kuzondiona. Vakataura ndaizoona mai vevana vangu. Vakataura pamberi pehama dzavo nedzangu ini ndiri pamubhedha ndakarara. Kuti handidi kuona hama yangu inosvika kustendi. Stendi ndeyemudzimai uyu. Ndakamupa nezvikonzero zvokuti vakataura izvozvo. Ndichirwara zvakare. Right, wairwara. Uyu nevamwewo ndobva vauya pamubhedha pawairwarira. Vakadhiskasa panze. Vakadhiskasa panze iwe usingazvinzwe. Ndakazoudzwa ndatopora. Saka isusu tinoatora fanga makuhwa akaiwaya. Nekuti kana uyu akataura iwe usinganzwe, aizoti unozvinzwa sei? Hawaiti hama dzangu dzichandiudza. Ndo atinoti makuhwa mudare, atigashire makuhwa. Nekuti zvinezvi kana tikamubvunza anongoti handina kuzvitaura. Unozozembera papi pekuti wakazvitaura? Handiti izvozvo ngwarirei mazwi atinee tichida kuti tisume dare so that rinokoshesa mazwi iwayo. Une chimwe futi? Vandamirira mubvunzo. Wamirira mubvunzo. Uyu ari kuti ibva pamba nekuti uri kuparadza musha wamaunganidza mese. Uri kuzvibvuma here kuti iwewe uri kuparadza? Ndakazviita. Wakazviita? Kana wakazviita ndo zvine chikonzero chaakutyira kuti ukaramba uri pamba ipapo unozotengesa musha semunhu kugara nemumwe munhu aida kumurwisa. Saka inini sekuona kwangu ndiri kuti hakuna kumwe kwatinogona kuenda muhurukuro idzi panyaya iyi kana iwe uri kubvuma allegation yauri kupiwa neuyu yekuti wakazviita. Saka iwewe unofanirwa kusuduruka pamba ipapo. Asi chikonzero chaari kutaura mudare hachisiri icho. Chekuti kudi? Chekuti ari kundibvisira pamba kuti ndine zvandakaita. Ari kundibvisa pamba kuti aise mwana wake waakaita nemudzimai. Ifungidziro. Akandiudza. Maiudzana ndisipo. Kana maiudzana ndisipo inini ndinongozembera pamazwi amunonditaurira munodare. Kana uyo anoda kuisa mwana wake anotozokwanisa kumuisa iwe wabva. Iwewe kuti ubve unofanirwa kubatwa nemhosva inokubvisa. Handiti? Ende mhosva inokubvisa ndiyo iyo yauri kubvuma kuti ndakatotanga kuparadza musha iwoyo. Saka uyu akutyira kuti ukaramba uripo anozongokaruka pasisina. Right, toda kukubatsira. Muhurukuro dzinedzi tasangana neshoko rekuti musi wamarambana hapana kugarwa pasi kuti muti zvatiinazvo zvii inventory yezvese.
Saka iwe uchitora chakati, iwe uchitora chakati, iwe uchitora chakati, iwe uchitora chakati, and so forth. Saka uyu akumbira kuti tikwanise kunzwa kuti zvamakange makaunganidza zvii mugovane mudare rino, unobvumirana nazvo? Handitange ndabvumirana nazvo nekuti vabereki vangu havasati vane chibatiso chekuti ndakarambwa. Havasati vane chibatiso chekuti vakarambwa. Alright. Maane makore mangani? 10. Marambana Hongu. Saka iwe vari kutoziva kuti uyu mukwasha wavo? Vanoziva kuti haasisiri nokuti akavaudza nemurume. Wakavaudza nemuromo kuti haasisiri. Hongu. Saka chibatiso chawava kutarisira kuti vapiwe chakakosha pakuita sei? Handizivi, dare ndo rakatonga. Aizve. Anofanira kuisa. Dare ndo rakatonga. Saka ndakatotarisirwa kuti achabvunzwa nedare kuti nhasi zvavakuda kuti mugovane zvamakaunganidza wakateedzere gwara ratakakuudza mudare. Chibatiso semitsika dzedu chinopiwa iwewe. Iwe ndo unozonorakidza kuvabereki vako kuti uku hakusisina musha. Hapambofa pakatumwa munyaya ipapa. Wanga wachizviziva? Kwete. Ndo chimiro chinoitwa mutsika dzedu idzodzo. Nekuti ndimi muri kurambana. Saka zvichinzi unopiwa rinonzi gupuro. Harinopiwa ambuya kana atezvara. Havazirevo vari kurambwa. Vari kurambwa ndiwe. Saka iwe uri kutaura kuti uyu munhu uyu haana kumbokupawo gupuro rekuti chidzokera kumusha kwenyu. Hawana. Alright. Ndoda kukuonesa kukosha kwezvatiri kutaura. Muchiri kurezvana, muchinanzvana, mowirirana kuti taakuda kuti timise musha wedu. Pane kunonzi kupanana nhumbi dzerudo. Makambozviita muri tu? Hongu. Akapiwa ndiani? Takapanana tese. Muri tu? Ndo zvakafanana nekurambana. Iwe unotozotora nhumbi yawapiwa wosweti aiwa ndo chinhu chandapiwa nemukomana arikuda kundiwana. Ndo zvawakaita? Ndo zvakafanana futi nekurambana. Saka uri kuti uyu ngaachikupa gupuro. Hongu ngaandipe. Right. Gara pasi. Sumuka. Gordon. Nyaya yedu iri kufamba zvakanaka. Haasi kuramba mhosva dzawamupa kuti ari kuparadza musha. Abvumirana nezvawataura iwewe kuti hamuna kugovana pakurambana kwenyu zvinhu zvamaiunganidza. Asi kuti abve, not kubva first, agashire kuti mugovane zvamaiunganidza. Ari kuti hauna chawakamupa chekuti anonorakidza hama dzake kuti makarambana. Saka ndataurirana naye akati ko chinomuomera chinga ndipika ndigonowana chekunorakidza vabereki vangu. Ndozinza. Right. Zvatamirira izvi kuti uri kukwanisa here kana kuti hausi kukwanisa? Ndiri kukwanisa kumupa izvezvi nokuti handifungi kuti pane dare rinodarika irozvo. Zvinongoperera munhu totomupa kana izvezvi. Zviite enderere mberi. Right. Chigara basi. Kusumuka talent. Zvinhu zvatiri kuita izvi zviri mumutemo. Hapana patiri kumbotsautsira. Murume wako ari kuti $20 ndeyekuti usumuke unotaura kuvabereki vako. Izvi taakungozadzisa mutemo asi vabereki vako vanozviziva. For 10 years
masiyana. Iwe vanotoziva kuti uyu hachisiri mukwasha wavo. Kana iwewo hama dzake dzinoziva kuti hauchisiri muroora wavo. Saka ndo gupuro iro. Ndiri kuti utore, haizi mari yangu. Good. Right. Takuenda panyaya yekugovana zvinhu zvamakaunganidza 10 years ago. Ndiani akasununguka pava vaviri kuti munotaura kuti 10 years ago mami neicho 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 neicho. Right, taura. Ibva wanyora. Hatine musha uri kwamasona. Musha wekwamasona. Nemotikari. Nemota. Nemidziyo yaishandisa kuSouth Africa. Nemidziyo yamaishandisa kuSouth Africa. Zvaivepo pa 10 years ago. Wangoti nyenyu hauna kunyatsotipa zvese. Right, ndikandikubatsire. Toda kutanga neSouth Africa. South Africa kwakuine chi. Inga iri property, mubhedha, wardrobe. Midziyo yangu yandaishandisa yekubikira. Chi. Mapureti, mapoto. Chimwe chi. Nestove. What size stove? 2-plate stove. Chimwe chi. Na TV, DVD, home theater. Regai titange kutaura nemidziyo yeSouth Africa zvigokubatsirai pane hurukuro dzatiri kuita. Unowirirana nene kuti zvinhu izvozvo uyu ndiye akazvitenga paaenda kuSouth Africa achikusiya kuno kuitira kuti paunozosvikirawo ikoko usawane mutsauko wekuti kuZimbabwe ndine zvakati, kuSouth Africa ndine zvakati. Ichokwadi. Handiwirirani nazvo. Nekuti ndichienda kuSouth Africa baba vaigara sevarume mu1 room. Ndichizosvika ini tichibva tazotama. Patatanga kugara pedu tega. Patatanga kuchita midziyo yedu. Motikari yakaanga ainayo musi wamarambana South Africa. Akaitenga kuti iwewe mubatsirikane here kufamba kana wauya kana kuti ndo yanga iri nyore kuti aite mabasa ake kuSouth Africa. Yanga iri family car. Yes. Asi semota yaivepo yaizongoitawo mabasa mama. Hayaizotadza kushanda. Yanga iri family car. Ungajekese kuti family car kurava kuti kudii. Yakatengwa chinzi mota yemhuri yekuti tichifambisa tiri kufamba kuite nyore akaya kuno kutoisa mhuri yedu mota tichigona kufambira hama zvakanaka. Saka hazvina kusiyana nezvandandataura ka. Zvinosiyana. Pakuti kudii? Ndikuti mota haina kutengwa nechinangwa chekuenda kubasa. Nekuti baba vanguva yacho vanga vasati vane mukana wekuita mabasa mahombe haigona kuzoda mota. Saka mota yakatengwa as a family car. Kuti mufambe nyore. Hongu. Yaigara kupi kuSouth Africa iri kana kuti taigara nayo kuSouth Africa. Saka kuSouth Africa ndo kwamakaona kwakange kwakasununguka kuti muwane tsoka nyore kuti kufamba. Panguva iyo ndo kwataigara. Saka zvazvakasununga zvekare vanga vasina mapepa akakwana ekuti mota igone kukurosa iuye kuno Zimbabwe. Okay. All right. So kuSouth Africa tapedza. Hatishuya kuno kuZimbabwe. Kwakuine chine. Tatakavaka 1 room. Makavaka 1. Mumba muine mubhedha nekitchen unit chete. Mumba neprama stove. Stand yenyu yanga yakakura sei pamakanga mavaka 1 room? Ndichipimirwa nasabhuku vaiti 50 by 50. 50 by 50. Ndo pakaniswa hoko dzenyu. Ongu but yakazodyiwayo nenzira. Okay. Saka kudyiwa nenzira development yemusha yaiitika. Aiwa, road inofamba nemota.
Saka iye sabhuku aigokupai pane road inofamba nemotokari. Panga pasina. Asi Ndozvandiri kutaura kuti kudyiwa nzira ichiiswa pakapegerwa 50 by 50. Haizi mhosva yako, haizi mhosva yake ka. Mushando wava kuti tiri kuda kuti mugwagwa uende napa. Mugwagwa waienda nekumugana. Tiri kumugana. Mugwagwa waingoveko kumugana ikoko. Asi nenyaya yekuti mugwagwa waizara mvura. Vemota vaizodambudzira vachipinda nemunda menyu. Sekuti dai makaisa jurawo vairamba vachinyumura iko. Ungadai ingopinda nemvura. Okay, saka tochiti 50 by 50. Kuhama dzako kwakusina zvawanga wakavachengetesa zvako? Mandisina. Kuhama dzake? Ndakasiya midziyo yangu yakaparadzwa pakashaya mai vavo yandakasiya kumusha watakavaka kumuzarabani. Kumuzarabani mami nemimwe midziyo. Onge ndakatanga nayo imba. Handina chandakawana kubva kuyembi. Right. Ikoko kwakuine chii nechi? Kwakuine hembe nemibhedha nemaplates nemapoto. Chimwe chii futi? Kwakusina mombe, mbudzi chii? Mombe ndakanga ndisisina nekuti yandandashanda ndo yandakatengesa tichipa baba mari yekuti vaende kuJoni. Vachivimbisa kuti vachazondidzosera. Havana kundidzosera mombe iyoyo. Havana kukudzosera mombe iyoyo. Waishanda chirudzi? Ndakarima donje pamusha ndiri ndege vasipo. Alright, ndipo watenga mombe yako semunhai vakamusha wake? Handina kutenga iri mombe. Mari yandakashanda donje. Ndakabva ndagadzirisa chinonzi chiwota kati, chingoro. Chingoro icho chimadazochinjanisa nemombe. Zvakangofanana donje ndio rakazvara zvese. Alright. Muchiwirirana ndokuchibva iye azopindwa nepfungwa dzekuti regai timbonotsvaga mafuro manyoro kuSouth Africa. Asiri akakaya nepfungwa yacho. Ndini ndakauya nayo kubudikidza nasekuru vangu. Kwaigara sekuru vako? Ndobva wamutaurirawo kuti iwe chamari kuti tivandudze upenyu hwedu imboteera sekuru vangu. Sekuru vangu vauya kuzotora ini. Ndobva ndati hazviite chitora yavo. Inga wakaita zvakachenjera. Sekuru vaida kutokurambanidza nemurume. Tinozvitenda izvozvo mukuvakwa kwedzimba. Ndobva wati uya aende. Asi zvikwanisiro zvekuti aende papasina ndobva matengesa mombe. Uyu ndobva ati achakudzorerawo. Sei waida kudzorerwa? Yanga iri pfuma yangu yandaiti ndichatoratidzwa hama dzangu kuti ndakashanda. Okay. Kana kuti wakangofungira kuti achakudzorera pfuma? Handina kufungira. Makatowirirana? Takatowirirana. Chimwe chii futi? Ndichidzokera kumashure ipapo mutenderewo. Kuti ndo zuva racho rekutotaura. Ndandine imwe mombe futi yandakashanda kumuzarabani ikoko. Ikatorwa ikaita muripo wokuripa mudzimai wemunin'ina wavo. Munin'ina wavo apara mhosva. Tingati isusu yakatorwa here kana kuti wakakumbirwa? Handina kukumbirwa. Hauna kukumbirwa? Wongo. Asi chavakazongondudza ndechekuti tatora mombe yako kudanga ichinoripira munin'ina mhosva tichakudzosera. Handina kudzoserwa futi. Vamwana havana unhu naye. Mukundo wacho ndekuti ushaya kuti waibva papi pekuti chinhu chisiri chako. Unoti nokuti uyapara mhosva rekatitore chinhu chemuridzi tinoripira mhosva dzedu. Mukundo wacho wakanyanya. Anyway, kana zviri izvo zvakaitika tine urombo nazvo. Saka uri kuti mukurambana kwamakaita 10 years. Mombe dziri mbiri wanga usati wadzoserwa. Dzinofanirwa kuuya pakugovana kwataa kuti tiite zvino. Chimwe chii futi? Nemidziyo yanga iri kumuzarabani iwe. Tainyora kare. Pachine zvimwe? Aiwa ndo midziyo iri. Ndazvinzwa tikazvinyora saka ndiri kubvunza kuti pachine chimwe here? Pamudziyo ndizvozvo. Alright. Pamudziyo ndizvozvo. Pachine chimwe here? Ndadaira semubvunzo wamandibvunza kuti midziyo yamaive nayo ndeipi.
huunguka tikanyora zvese. Saka inini sedare toda kunzwisisa, nokuti hapana chatinofanirwa kusiya chatinozoti ndakazokanganwa kutaura chakati. Ndosaka ndiri kuramba ndiri kubvunza mubvunzo iwoyo. Aiwa, pamidziyo ndiyo yaivepo. Kana ndarangarira ndinokumbira kuti ndizonitaurawo. Alright, chigara basi. Sumuka Borden. Uri kunzwa zvandiri kutaura nemukadzi wako? Ani ex yangu. Kana muri mudare muno muri ngaiti mboti mukadzi wako. Sorry. Makuramba zviri official muno. Sorry. Ari kugashira kuti ati govanei zvinhu zvamakanga muinazvo 10 years ago pamakarambana. Saka handitaurira zvese. Right. Ndamai ndichida kuti ndipinde pakuziva kuti uyu akaunganidza chii, uyu akaunganidza chii, but ndazviona kuti patichiri mukukurukura hazvisati zvaakukodzera. Right. Ndiri kudawo list yako iwewe yaunondipa yezvamamina gore ramarambana 10 years ago. Ini chinongotaura chete kuti saka ndanga ndinacho instant ndobva taiti ipapo ndo pandinapo. Zvaari kutaura zvemombe kumusha, andingatore mombe kana mai vangu vangatendere kuti nditore mombe yemuroora ti pedare izvozvo. Pari zvino izvezvi nyaya iyoyo chete kuti andingavhure foni yangu. Mombe haisi yake, anonyepa. Mombeyo ndi amai. Asatore mombe amai achiti ndeyake, nokuti amai vakarima. Vakatora mombeyo munin'ina wangu akaita musikanza ndokubva vabhadhara. Izvo amai vangu vakafa ende mombeyo munin'ina wangu asati abhadhara tobhadhara kunana mai nini, asati ndeyake. Asaite zvinhu zvokunyepa kana uda kuzvidefenda. Asazvidefende zvinhu zvisirizvo. Uyu patakarima tichitenga mombe kumusha, tanga tiri tese asatoro ndanga ndisingagari kumusha. Ndikasvika inini ndikaita plan inini tarima tese, zvinhu zvedu tese, asati ndeyake. Ndikauya ndikati mari yatina haikwanisi kutenga mombe, rega ndinotenga watercart kumbari ndidambure mapisi toya tichijona kunochinjanisa nemombe, asati ndeyake. Ende chokwadi mombe ndo ndakazotengesa ndikaenda kuSouth. Asati ndeyake, ngati ndeyedu. Asati ndeyake. Saka zvida kuti zvese zvinhu zvataita isusu, it means stand ndo yake. Mombe yatakaita tese haisi yangu. Mukada kuenda kumashure zvanga achitaura, akataura kuti takagowana kawe. Takagowana motikari, apa kutaura kuti hatina kugowana. Saka asaite nyaya dzekucreata. Saka zvese zvaachataura zvese chidimbu ngaachaje zvese zvaachataura kana ndichibhadhara chikuru chendi kuda ngaabve pamba. Mushando womwana wangu. Hungu mwana wangu arikuya kuzogara ipapo nokuti mushando womwana wangu. Saka asoda kuti mwana wangu azogara ipapo agare neboyfriend yake ipapo. Vana wangu atambure. Amusikona kuti zvaari kutaura zvina musoro. Ndodzinga mwana wangu inini manje. Honza arikuda kutora mwana wake agare pamba. Vanogara pamba nokuti ndo vana vangu, pamba pevana vangu. Saka zvaari kutaura zvese zvakafanana nokuSouth Africa. Haanobvira agara kuSouth Africa kuti akagara tese kuSouth Africa. Aiuya achidzoka. Hauna bvira aita passport. Haana bvira aita passport aita border jumper. Chibudza kutora passport. Asingatore passport. Saka asitaura kuti takagara tese kuSouth Africa. Aiuya achidzoka kuti takagara tese. Ari kunyepa. Ndinotaura pamberi pamwe andisumudza ruoko rangu. Anonyepa zvaari kutaura. Kana akasiya mudziyo kumuzarabani. Ndakamuti inini ndabva ndaenda kuSouth Africa ndokuti ndakamusiya muzarabani. Akasiya pamba akiya. Akati kutakura mudziyo yake achibva pamba. Zvinhu zvikaparara. Handina asati atombodzoka muzarabani ikoko. Zvinhu zvikaparara. Anopa mhosva yani. Because hapana munhu akasiya kiya pamba. Anopa mhosva yani. Asanyepe zvaari kutaura. Kana mukazviita mambo mukazvikakuleta zvinhu zvake mukaona kuti zvakati zvinhu zvake zvakati, ine ndichagona kuzvibhadhara but iye ngaabve pamba ipapo. Handisi kuramba. Because zvese zvaari kutaura ari kuramba achicreata maproblem achiramba achirebesa ndima kuti mangwana izvi. Ndauda kuenda kuSouth, ndoda kusiya ndapedza nyaya iyoyi. Ndauda kuenda kubasa. Anozva ndikaenda kubasa handikasike kudzoka. Otanga kuita zvinhu zvake zvaanenge achiita. Ndakaspenda inini 10,000 rands kukwira kubva kukwira kuya kuno kuzouya kuzeta kuzouya kuno kuzoatenda ichi kuno andisungisa. Haakwanisi kugara neni pasi. Ndakamuudza kuti iwe chokwadi chako inini ukandiudza chokwadi iwe chinokuraramisa but anenge achinyepa achipushwa nevanhu.
Ndinokuudza kuti zviri fani stereki musi wechipiri musi wechina zviri fani stereki mambo. Ndanga ndichibva mwana aindifonera ndakauya naye nefoni. Ndauya nefoni mwana andifonera kuti ndoda bhutsi kubva last week ndauya ndikati handina nguva. Ini ndakadarika uyu akandiona ndichidarika nemota ndokumhanya kuchikoro ikoko. Ndobva asvika zvikanzi auda kuba mwana. Zvakaitika musi uno futi mai manje auda kuba mwana mapurisa otondisunga auda kuba mwana mapurisa pachikoro. Ndikati no handisida kuba mwana tarisa mameseji ari mufoni aya. Mwana auda kumutora ndimutenda ndingabe mwana ari form 1. Ndoba ndichienda naye kupi? Mwana musikana. Ndiende papo zvikunzi ya unogona kunzi kuba mwana because mwana senemu iri panapa haisi senemu yako. Saka zvitori suspect futi kuti mwana wechi2 wacho futi hasi wangu futi. Ndoda kutoenda futi ma-DNA test. Izvezvo ndakutokana mwana wacho kutaura naye achakwanisa kutaura naye because anondisungisa because haisi senemu yangu iri paichi papo. Zvaari kuita ari kungokireta kuti ndipinde mujeri chete chete. Chanowari chiko danga achida stand akataura kuti damburirani uku ini ndogara uku but otengesa. Ari kutengeserei? Andina mbomukawada zvake zvautaura kuti ndiromuthreatena denda kamuthreatena pakandi chinorwadza chimunhu kuberekerwa mwana pano kuti akugara kuita boyfriend. Dena aida muthreatena pendakasvika ndikamona anditira mwana asiri wangu pamba pandakamuregedza akagara musi. Saka anoti ndiromuthreatena uda kumuuraya kupi kwendothreatena uda kumuuraya. Izvezvo mwana wangu ndakasvika kumba kumubhedha wake akatora mubhedha anorara uko neboyfriend ndakaona mwana wangu achirara pasi pendakasvika ndikava nemubhedha ini ndakava nemubhedha 25,000 mubhedha uri kumba unorara mwana wangu musikana yayi kana mukamubvunza 25,000 mubhedha wandakauya nawo otaura ndiromuthreatena pandakasvika pandakadi kumudzinga ndamudzinga ndangotora mubhedha ndikaisa mumba but boyfriend yake uya utanga uda kundirwisa nini ndipo ndakaudza kuti budai muende. Saka nini mambo kutaura chokwadi uyu zvake mastori yake akutaura yakawanda wanda kuti zvinhu auda kuita sei toda kungoshiyana zvinhu toda kushiyana zvake zvokumashure zvaari kutaura ndezvake nokuti payakadonha motikari ndakatengesa 5,000 ndine simbi panapa chete kuti handingapfeke nemuna vanhu munoona mune mascrews munomu mune mascrews munomu ndakaiswa ndine simbi panapa mota yakapara ndikatengesa 5,000 asanyepe kuti ndakamunyengerera kuti auda kuti ndigare naye amai yangu anga ari vapenyu vaigona kundichengeta. Saka ini chendikumbira stand iri papa iri zvino stand ngatishiyane stand zvake zvaakutaura zveku South Africa zvokupi zvake zvokunyepa zvaari kutaura hazisirizvo 1,600 square meters ndo dzanga dziri pamba akadziita into pieces. Saka nangachinzi stand ndakamupa aizoudza mwana sei kuti andifonere kuti bvunza baba wako kuti tengese stand anotaura mastatement yake ekuchinja because anenge achinyepa. Mukada kuona kana mukataura dhokitera akanyora akataura kuti akaextenda 2 rooms it means pane 3 achinyepa ipo pane 2 rooms mukada kuivhura munoona akataura kuti pane 3 akaextenda 2 rooms achinyepa. Saka munhu anenge achinyepa hazvitombobuda kwaari izvozvo. Sasa ndinyepere zvaanenge achinyepera ndizvo chete mambo. Ya ukandoona ndakanyarara munhu achitaura pane zvinhu zviviri zvinopinda mupfungwa mangu. Chekutanga chiri chekuteerera kuti ndinzwe kuti zvatiri kutaura tiri kutaurirana tichinzwanana here. Chechipiri ndinenge ndoti ane benzi ndani rakerega aramba achingotaura kana aneta ndozopinda. Zvawataura zvese zvazvo mubenzi wako mukutaura mudare zvine udzamu wandateerera, asi rayiridzo yangu yandoda kukupa ndeyekuti usaite hasha kana uchikurukura nekuti unozoburitsa mamazwi anozopedzisira nyaya yako yaakurasika isanzwisisika. Usaite hasha, dzikama zvako. Pamauya pano isusu hatitonge vanhu, basa redu nderekukuyananisai. Saka dzikama zvako. Uya akanga ataura zvaataura iwe ndokupa mukana wotaura zvaunotaura, iwe ukataura zvaunotaura uyu ndomupa mukana wotaura zvaanofanwa kutaura. Handitika ndanga ndangoti ini ndapiwa list neuyu chindipawo yako, iwe unezvese zvautaura izvozvo wonyora list yako ndochizotanga kukubvunza kuti ko
ichi chataurwa neichi unoti kudii nacho wotsanangura, ichi chataurwa neuyu unoti kudii nacho wotsanangura. Zvinovabva wabatwa nehasha dzekunyeba kwake, ndobva watozotitadzisa kuziva kuti tiri kubva kupi kwatiri kuenda kupi taapapi. Saka regai tindodayira kuti wanzwa zvandareva. Chindipa list yauri kundipa ndezvamakange minazvo 10 years ago uyo asati ahura. Zvatanga tinazvo ndizvozvo. Stand iyo ndiyo tanga tinayo. Stand yanga yakakura sei? The stand is 1,600 square meters. Nemba iyo 1 room. 1 room. Nemubhedha une kitchen unit. Ne 4 plate stove yachifuta gas. Crowd 4 plate stove ne gas tank. Magas tank anga ari mangani? Ai 1 chete plate flat. Chimwe chii futi? Ndofunga ndizvozvo chete. Ndozve kuno kuZimbabwe. Right. Tiri ipapo uyu ataura zvekumuzarabani zvawatsigira kuti akasiya akakiya. Kwakuine chii nechii? Kwangu nemubhedhi nemaplates yake ndozvandinoziva zvino kuti paakazobva uku muzarabani ndanga ndisisiko kuti akasiya chii, handimboziva kuti akasiya chii, asi zvandaiziva imini. Kana akati akasiya TV kwatanga tisina TV, handizvirambe nokuti ndanga ndisisipo. Nakutaura zvakaita saizvozvo. Saka tochiti zvaataura uyu zvekumuzarabani izvozvo ungaite ruzivo nazvo? Kwete, anonyeba tairarira pasi tiri kumuzarabani. Saka tingati kwangu sina mubhedha. Batika haugona kuzviramba. Because ndanga alright. Ndizvozvo. Ndizvozvo. South Africa, for your survivor, muchiri kuwirirana aiuya sezvawataura achijamba border. Kwakuine ari nemubhedha, TV, ne 2 plate stove, ne kettle, nemaplates mamwe mashoma. Mablankets ese, mablankets ndakazovaunza ese kunoko. Ndakatosara ndichitenga mablankets kwangu kusina. Because mablankets atoriko, izvezvo atoriko kumba uku pandakasvika ndakamaona achiriko mablankets, hakuna mablankets ake. Zvese zvanga zvaakunoko. Zvemota izvo handiziyo nokuti mota ndakaita neaccident musatweni mota ipo. Accident yemota. Asi mota ipo patakarambana. Makarambana. Wanga uine mota here? Kwete, ndanga ndisina mota. Alright. Chakatanga chii kurambana nemota? Pandakaita accident mambo. Njongo yanga aita mwana. Ndakanonoka kuenda ndoda kunyatsopatsanangudza. Inini ndiri kuzviramba. Pindura mubvunzo wangu. Takati tichirambana nandisisina mota. Usati waita accident wanga uine mota? Mota iyoyo wakaitenga marambana here kana kuti musati? Kwete. Akati sati. Musati marambana. Ndakatengera basa because kanga rika pick up. It's okay. Saka chiregai tichiti mota yanga iripo. Pakutengwa kwayo. Ndizvozvo. Musati marambana. Ndizvozvo. Asi yakazopinda netsaona mukurambana kwamai kaita. Chakatanga chii kurambana kana tsaona? Chakatanga itsaona. I see. Okay, chimwe chii futi? Ndofunga ndizvozvo. Ndizvozvo. Zvinorwadza kuti uri musango uri kushandira mhuri wozonzwa kuti munda wako iwewe wadyiwa kumusha. Ndiyo nyaya yakaitirwa Gordon. Nyaya yamurwadza pakuzosvika pakuuya kudarira mamboseke. Ngatisanganei zvakare muchikamu chechipiri apo tichanzwa kuti mambo vanotonga kuti kudii pamusoro penyaya iri pakati paTalent Masanga naGordon Kanzala.